Tadzoka zvakare pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Amasvondo apfuura Chibanda TV yakawana mukana yekusvika kunzvimbo kuDotito uko kwanga kune mudzimai aiva nedambudziko. Iye achitaura mudzimai anoti aingoti akabata pamuviri paibva pabva. Nerimwe zuva mudzimai uyu dambudziko iratanga zvakare akabva aenda kuchipatara nemusi wacho aitobuda ropa kana kuti aibleedha. Ndokubva asangana neshamwari yake ndobva amutaura kuti shamwari ndaitawo dambudziko rekuti ndinobata pamuviri pachibva uyezve ndichibleedha. Iye anoti mudzimai uyu shamwari yake yakabva yamupa nhamba dzasekuru Makuvire. Chiregai tione sekuru vachititsanangurira kuti mudzimai uyu vakamubatsira sei uyezve chii chainetsa chaikonzeresa dambudziko remudzimai rekuti akangobata pamuviri paibva pasvodza. Yekani vazukuru vangu aiwa, zvaitika sekudaro vapwera ava vakapinda mukati medare. Nokuda kwekuti nguva nenguva mimba dzaisvotoka, vaita mupwere vakati aiwa mupwere akatsakatika. Asi aiwa, ndakavaudza ndakati ukatendeka kuti ndinenge ari kuita, mumwe anoti ndakavengwa. Asi raitika sekudaro ndakavapa svingo yanga ine simba redare. Nemutondo wandakati chiendai munofungaidza zvino radaro ari kutekaidza iri muchamuona mukati memadzidza. Nokuti chaari kushandisa ndo chandaa kusandura kutumira kwaari chonombaya iye rese ranga achida kuti riitike kwamuri ndo raakunosangana naro. Izvi ndo zvavakasangana nazvo izvi. Makadii muri yeZimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeDotito. Mune chiitiko chatanzwa chaitika imomo chinoshamisa. Tapinda mumusha kuti nzwisise kuti zvii zviri kuitika, chii chiri kutora nzvimbo. Saka kusangana kwatiri kuita nehama dziri mukati menzvimbo ineyi, toda kuedza kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika, chii chiri kutora nzvimbo. Makadii ana baba namai? Aiwa, tiripo. Mungatidzivisei here kuti chii chiri kuitika? Ndangoti ndichida kuenda kuchipatara, ndakazvitakura, saka ndangopinda munomo ndangoona gogo vaita mashura muri kudai kuona. Handichidaenda kuchipatara ndo pandangoona maninji ari kuitika mukati. Alright. Chingava chii zvii zviri kunyatsoitika? Because ina handisi kunzwisisa. Ndikuona zvimwe zvinhu zvinotyisa zvandisati ndamboona muupenyu hwangu. Ameno, mungatinzwisise kuti zvii zviri kunyatsotora nzvimbo? Ndiri kutotadza kunzwisisa kuti chii chaitika mukati pana vamwene vangu, kuti chii chiri kunyanya kuitika. Alright. Ndakatarisa zvinhu ndikuona kunge zvinhu zvechivanhu. Hamuna here zvimwe zvinhu zvanga zvichiitika mukati memhuri? Kana kutiwo ameno pane hama dzacho here dziripo? Hakuna here zvimwe zvinhu sekuungana kwamakaita? Ini ndiri kutorangarira kuti mukati meupenyu hwangu ndichitanga kuroorwa mukati memusha uno. Alright, tisati taenda ikoko, zvii zvamatanga kuona paitika chiitiko ichi? Zvii zvaitika? Ndo zvatonyanyonzwisisa zvii zvaitika kuna gogo. Ndati ndichida kumuka ndichida kuamutsa gogo, ndangoona gogo vasina kupfeka. Ndobva ndamhanya unoshedza wava vakidzani vangu nemurandarume wangu kuti uye munoshura nandaona riri mukati muno. Saka pandangopinda ndo pandangoona gogo vadai vasingachatauri, vasingachaitisi. Saka mashoko avakwanisa kutaura. Baba matichi? Tazongonzwawo ndakamira nechekunzoko vachinzi havana kupfeka vachiburitsa mashoko ekuti mandikuwadza, mandipisa. Matomanzwa mashoko eyayo? Ndiri panze. Wanditangira, da kutodya mwana iye, wanditangira. Ndo mashoko avangokwanisa kutaura chete. Ndashedza murume wangu nevavakidzani vangu. Mashoko anotyisa. Hapana here zvakamboitika kwamuri kana kuti chii? Because pari kunzi ndaida kudya mwana iye, ndakatarisa makazvitakura. Ndingada kuziva pane zvaitika here kana kuti chii? Mukati meupenyu hwangu zviripo zvizhinji zvakaitika. Ndichitanga kuroorwa mukati memusha uno, ndaingoita mamiscarriage achibva. Ndichiita mamiscarriage achibva. Saka last week ndakatanga kubleedha, ndakanzwa kunge pamuviri pari kuda kubva. Ndobva ndatanga kubleedha. Ndableedha ndakaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara ndine shamwari yangu yandakasangana nayo ikoko. Ndobva yandipa nhamba
Sekuru nisozvo ndandamurondedzera dambudziko mamiscarriage yamuri kutoona ndo mimba yekutoti ndatomboibatawo yanga ichida kubva. Ndakatonotaswa nemadhokita, ndataswa nemadhokita zvikanzi hapana problem yatiri kuona asi ndaingobhita. Saka zvadaro ndakazoonawo shamwari yangu yakandipa nhamba dzekwasekuru Makuvire. Sekuru ani? Makuvire kuZimuri Park. Alright, Makuvire. kuZimuri Park. Ndakabva ndafonera sekuru, ndavafonera zvakazoitika ndezvekuti sekuru vakati huyai. Sekuru vakangokwanisa kundipa tsvimbo nemushonga wekuti ndaunofuridzira mumba netsvimbo yekuti uchaona zvichaitika. Saka ndakangouya ndikaita sezvandandaudzwa nasekuru. Ndo zvandiri kufungira kuti ndo yatova gobe kuti senda yatoitwa nekuti sekuru vakati uchazvionera zvichaitika, handidi kukuudza asi kuti uchangoona wega. Alright. Pane hama here dzagogo? Ndatokwanisa kufonera vana sekuru namwana watete wamwana. Sekuru vari kupi sekuru? Sekuru ndiri. Ndimuripo. Alright. Mungatiudziwo munotiko nechitiko chamukuona chaitika kuna atete venyu? Pane zvaitika, handina chakawanda zvangu chekutaura. Ini ndangoti mwana nababa patiende munono zvaitika. Zvakaomesa. Hatinamboziva kuti tete vedu ndozviripo kudai. Kugara kwese tinongofamba tichiudzwa kunzi mumusha menyu mune zviripo, mumusha menyu mune zviripo. Vazhinji ndofunga mudzinza medu kazhinji munhu afa wese anongonzi atungwa, anongodonha obuda ropa atoenda, hamukwanisi kana kuendeswa kuchipatara. Ndasingatasira kuti tete vedu nemudiro wavanoitwa nemuroora wavo, ndambotasira kuti tete kubva kuMozambique muchiuya nechimukuyu kuti muri kuigira muroora muchidai saitova vana vadiki zvakutoda ana baba hanzvadzi dzavo. Saka muri kufunga kuti nyanga iyi basa raikutunga vanhu? Ndo zvatiri kutoona, nekuti tikada kutarisa ine ropa kuratidza kuti vese izvozvi hatina kana 2 months munin'ina wavo chaiye akafa, hapana kana nguva yakareba munin'ina wavo asati aitirwa nyaradzo, hanzvadzi yavo yanga yafa futi. Saka tichazoti zvazviri isusu taitova vana vadiki tingataurise tikazoripiswa. Kungozvarira pasi, kungozvarira pasi, hauchatoite shungu yekuita mwana nekungoziva kuti hapana. Saka mukoma muri kuti relationship yenyu naamai apa zvichange zvakamira sei? Tikuti ndiwe kubereka, hapana zvaungazviite saamai, asi tichangonzwawo vana bhudhi wavo kuti vanoti, asi zvinorwadza. Pamafonera nababa vangu vachiti naye tete? Baba vati vari kumunzira kuuya, isusu vati tichifanotungamirai munoona kuti kwakamira sei. Isusu tangonzi vadonha tete, saka taya tichimhanya hatina kutarisira kuti tingasangane nechikarichi nenyanga iyi. Saka ndo patazodzana baba nababa vati vari kuuya, kana vauya ndo vachatakurana navo voenda kuna sekuru vakabatsira muroora kuti vonzwa kuti zvinofamba sei. Isu zvizhinji hapana chatingambokwanisa kuita, taita vana vadiki. Alright. Mamiriro azvakaita hatizivi kuti zvinosvika kupi. Gogo varatidza kuti vari kutambura pavari apa, chinove chiitiko chisingafadzi. So ndoda kuziva kuti imimi pari zvino muri kutora matanho api, uyezve sekuru vacho mambovafonera here? Muri kuenda nguvai kuna sekuru? Sekuru tavafonera, saka tanga tichida kuti titoendako kwasekuru Makuvire kwacho kuZimuri Park. Zvino taona kuti tikasimuka nawo vana sekuru vasipo tichienda nawo kuZimuri Park inogona kuzoita mhosva kunesu kuna ana asekuru. Alright. Ana sekuru vari ku? Ana asekuru vari kuDarwen. Saka vari padhuze Darwen. Alright. Saka vachatanga vasvika mukati memusha uno mozosimuka makananga kwarari? Alright. Izvi zvachida kuitwa nekukasika, nekuti muonero angu masituations akadaiwo hamufaniri kugarisa, hamufaniri kutora nguva. Ndizvo zvimhuri yeZimbabwe zvamava muchingozvinzwira. Chiitiko chaitika zvinonzi rine manyanga riputirwe. Iye zvino tikuona chiitiko chinoshamisa chatikuona muno muchinotyisa. Saka ndizvozvo tichange tikuzivisai kuti ndezvipi zvazotora nzvimbo pane nyaya iyi. It's bye bye for now.
izvozvo chaizvo vazukuru vangu. Aiwa, ndakamusunungura muzukuru wangu uyo aibata rakaipa mukati medzinza, asi ndakamuti aiwa, haachafanira kunge achibata izvozvo, nekuti paachangoda kubata mishonga ino chekuita nekukuvadza vamwe, inomubaya ipapo akashaya, anoenda anopinda sango akada kutamba nemutondo futi. Ndinoda kupa chidzidzo kune vamwe vari kunze uko. Aiwa vazukuru, zviitiko zvakadai handizvitarisire mukati mekurarama, handitarisire kunge uchibata mutondo inobaya vamwe. Kuna vari kutambura vazukuru vangu, aiwa, makasununguka kuuya mukati mematare. Chandinoita, ndinodzosera zvauri kuseenzesa izvozvo, ndo zvandinodzosera, zvinokubaya iwe pachako. Aresi dambudziko kuvazukuru vangu. Kwaiwa, sununguka. Sekuru vanowanika munzvimbo yeguta reHarare, mudodzi muZimbabwe Park. Aiwa, kana waakuuya unoridza mbozha, waridza mbozha nhare. Aiwa, pane vazukuru vedare vanouya vokutora. Mangozvionerawo mhuri yeZimbabwe kuti dambudziko remudzimai raibva kupi. Kazhinji kacho unenge usingatozivi kuti muroi wako ndiani. Saka tinongoti mudzimai uyu tinomushuvirawo kuti mwana wake uyu waachabara achamubatawo mumaoko. SSLI Media TV tiri kungoti tine kampeni yedu yatiri kuita yekuti by end of this month tiri kutarisirawo 300,000 subscribers. Ndinogara sitaura kuti ukaona mukanawo ratidzawo shamwari yako kuti aona zvinobuda paSLI Media, and don't forget to like, follow and subscribe. Ndichida kutendawo kunyangwe neanga achinditora pachivhitivhiti musikana wedu anonzi Tarumbidzwa, she's behind the camera. Once again, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Ndinonzi Pelagia wekwamupurwa. This is Yabuda TV, hakudima CV, SLI Media TV, yandispota ndiri mustriti ndazoona ndapa news, ndakawandwa nemaviews. SLI Media TV mandichinjira my dreams. SLI ya SLI Media, SLI ya SLI Media, SLI ya SLI Media, SLI ya SLI Media. Kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth. Kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. SLI ya SLI Media.